Hello everyone, my name is Bombshow. Welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Tisingakangana kutenda vari kusubscribe ne vari kushare each and every day. Our channel is growing. Tisingakangana kutenda futi team rangu rinopasa kuma construction companies kana mune urongwa maparties munotaura nawo wokuitira munyati wacho. Namba dzavo ndeidzo dziri pascreen idzo. Vano provide sadza nemacheap prices kuma construction companies. Kana company yako isingakwanisa kuita se provide chikafu kana akawanda vanokwanisa kuita se kukuigirai. Kana uri munyowani panapo usati wasubscribe, please subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zvinopisa zvega zvega. Right, rega ndichange nekutenda team supporta channel yedu each and every day. We're seeing my improvements. Asi pane nyaya inoserisa ndaya nayo, asi sandaitaura ndongoti Madam Boss get well soon. Iyo ndo mota yawo yekubudapo wakaita accident pakaipa enda meno zvikutoitika kuma celebrities because mota ya Freeman futi anzi yanga yabuda ne friend yake yachakafaita accident Fortuna. Saka mawani guys, let's pray for our celebrities. Tongoti get well soon guys. But pakaipa saka da kuti tikuradze video repa accident scene and how Madam Boss is recovering. Vari kunyanya kutenda ma prayers akuita se amuri kutumira guys. Pakaipa da kuti ndikuratidze unyatsoona kuti right paunyatsona munhu anenge abuda panenge pakaoma nguva inenge isati yakwana but mawani hazvinaomera zvakanaka. Saka the voice is now yours in the comment section. Video rega ndikuratidzei iro. Tora sekwa ndi kumutora picture hii. Fine. Thank God anyway.